Uriwe mutongi gava unoitongawo sei nyaya iyi? Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti iwe usarasikirwe nemaupdates andinouya nawo pano nguva nenguva. Uyewo musakanganwe kufollowa our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV. Mhuri yeZimbabwe, nyaya yandinayo pano inyaya inotyisa, nyaya inoshamisa, nyaya yakaitika marusape mushure mekunge mwana mudiki ari ECD afa apo mai vake havana kunge vachiziviswa kuvigwa kwake, even baba vake havana kunge vachiziviswa kufa kwemwana. Vakazongonzwa kuti mwana ashaya asi tatofusira. Chivanhu rudzii chakadaro chekuti hama dzemwana dzakaviga munhu asi hadzina kunge dzichisuma mai kana baba vemwana. Uriwe mutongi gava unoitongawo sei? Unoti kudii panyaya iyi? Mhuri yeZimbabwe, ndisingatambise nguva yenyu zvizhinji, ndinoda kukusiyai makateerera muchinzwa nyaya yemudzimai uyu achitsanangura yenyaya yake. Jane Muzvuwe, ndinobva kwaRusape. Nyaya yangu yandauya nayo kunoku ndeyemwana. Musi wechina ndakangofonerwa makuseni nemuzukuru wangu anoitwa Kero achinditi gogo mwana ashaika, asi kurwara kwemwana handina kuzoti mwana arwara nei, nekuti mwana ainge arona bobo wacho. Mwana uyu ainge aine 4 years 11 months. Saka nguva yandakafonera bamukuru ndichivati bamukuru wakadiwana, ndozvandakawaita. Wakati wana zvaita sizvizvi ndiri mukombi, kana ndichinge ndadzika mukombi ndichakufonirai. Saka wakadzika wachibva wandifonera wakati nematambudziko mwana atisiya, pisa ashaika. Ndikati mati zvikanzi ndozvandikutotaura. Ndikati kochitaurirai vabereki vangu nekuti ini ndiri mumaoko evabereki vangu ngozina baba vacho takakaseparata. Ndopa wakati isusu hatina izvozvo, hatiiti izvozvo, iwe taurira vabereki vako, sisi vangu vachibva wabvuta foni. Ndopa wakati kobanini muri kuti kudii? Ndopa wakati ndipei nhamba dzana sekuru maiguru, bva wapuhwa nhamba dzedze. Ndopa wakafonwa musha wedu kuinyati maini, wana sekuru ratiputsa but tiri kugadzira mari yetransport, tiri kukutumirai mari yebhazi yekuti muone kufambisa mwana ashaika. Saka takagara seizvozvozvo, kwakabva kwauya meseji mufoni mangu iri mufoni yacho yakadzimai, chinzi nemwana wabamukuru ari kumusha iko kanonzi Eva Joy, mama guva remwana raakutocherwa dzedziri kumapasti 7 dzemakuseni. Mwana akashaika na3 iwo wachitsanangudza guva remwana raakutocherwa makuseni anaya. Ko baba wacho wari kweri? Because baba wacho vangu vari kubulawayo. Zviri kumbofamba sei? Vanhu vabva kufona izvezvi, vanhu veumba kwedu ungatoti amira tigadzirire tione kufamba, iwo timirira marusape topfuura tichikutora. Ndopa ndakafona kuchibheki ndikati kunoku zviri kunzi guva remwana rakutodini, rakutocherwa. Ndopa wakanditi iwewe chisimuka ufambe uende, usasatimirira. Tichafonera sisi wako vari kuguta urari, kuna sisi wangu anoitwa Muzvuwe vari kuguta urari, ndo tichafonera mundosangana ikoko. Ndakasimuka zvishura ndikapinda muroti, ndikapinda muno mamutare by 1 o'clock ndasvika kwaDerembo, muvhireji rekwaDerembo. Ndasvika ndakatanga kusangana nemumwe murume muroti, ndachibva nditi nematambudziko maipisi, but nyaya yacho haigamuchiriki, mwana atofushirwa. Saka ndakangoti ndozvaitika, zvikanzi pandati alright, pandafamba. Sisi bva wanditi ndasvika ndakamira pamba peshamwari yako, vandati fambai, kozi pamba pamwe nongo wasikapazivi, fambai ndoya ndichikutorai. Vandatopfuura, ndakapfuura neroti, vandandotambira sisi bvatadzoka pamba pepaine rufu. Takasvika zveshuwa mwana weko, tikachema, hatina munhu akatidaira. Handina kana hama yemurume wangu yakanditsatakudzirwa kuti mwana afa sei, kana undiudza kuti chii chaitika. Wakaramba wakanditarisa unga usingandizivi. Saka zvadaro so takagara nasisi
Batanyarara sisi ndo wakabvunza kuti ko mwana wangu awanei. Kana namaigura mwana angoti mudumbu ngorutsa abva atofa kuma 33 ndo paabva ashaika. 3 dzemasikati dzekunze kuwedza. Saka anotomborara mumba mwana 3 dzekunze kuwedza abva atoshaika. Madiwo kuenda nemwana wachipatara. Azviona wadika hapana inga achikwanisa kuenda nemwana wachipatara. Vatagara banguru wahombe kune wakabanguru wawo ndo wakangouya uchibva wadwa ndisine matambudziko kuda kundibata maoko. Ndakaramba ndakakota ane matambudziko banguru dziri kuonekwa bvawasimba bvawabuda panze. Handina kana kutsanangudzirwa kuti mwana awanei kana kuti zvaita sei. Takarara tiripo. Saka manheru ndakakumbira mumwe mukadzi wandavirirana naye ndichiri kugara iwe ndikandibikirawo chikafu. Inini panapa handikwanisi kudya chikafu chepano. Patatobuda nasisi nabanguru wanabva wateera. Ndo pandakabvunza mwana wangu musikana ne11 years ndikati Peshi chimbonyatsonditora kuti chii chakaitika pachini pane mwana zvambofamba sei. Zvikanzi mama takabvawo chikoro nezuro nemwana yakakuendawo chikoro. Mwana anga atopasa aita namba 2 kuchikoro kweECD. Saka mwana akasvikondopuwa raisi. Zvikadini mwana akataka kuti mudumbu usiku haana kuziva hake nguva semwana mudiki. Mandamutsa bamunini namainini ndikati mwana aronzwa mudumbu. Ndikanzi ageza madhonje emwana wamai vangu ari kuti mhira inini handina mwana pano. Anzi pandagezesa mwana pandageza madhonje emwana aya mwana bva andamuradzika. Mwana bva azondimutsa achinditi mama Peshiwe ndazviitira weti bhozi nyangwe neni ndina inga sikachaitiri weti mukumbezi ndazviitira weti mwana ari kudedera. Hanzi ndo pandakamutsa bamunini vaimuone zviri kuita chii mwana. Ndopa wakauya vachiona zviri kuita mwana amba wati chinja mwana bva apfekedzwa zvinodziya bva wasiya mwana wabamukuru ari pane vari form 3 mukomana ndiye akabva arara nemwana. Ndiye akazoenda kunomutsa bamunini achitohemuone kuti mwana ari kuita sei ari kufema sei. Mwana endopa akati Peshi nditakura. Ana Peshi yabva ndatakura mwana. Hatinyatsondibata zvakanaka bva abatwa zvakanaka. Andopa akatanga kupidigura maziso. Achipedza kupidigura maziso ndopa akaburitsa furo mukana dumbu richibva rangozvimba nguva yachiyo. Ivo vachitsanangudza kuti mwana akashaika wana maiguru paiti mwana akashaika na 3 dzemakuseni by 10 o'clock mwanenge afushiwa. Baba wacho akazongofonerwa ubhurawayo vachinzi mwana ashaika asi mwana tatowika. Havana kutomboudzwawo kunzi mwana ashaika before avigwa? Handizivi kana wakataurirana nekuti ndanazobvunza. Ndo chimiro chandinacho. Saka ndikutsvaga kubatsirikana kuti ndizoti mwana wangu akafa sei, chii chakamuuraya. Yakamboitwa police report iri nyaya? Aisati. Koimi maita police report iri because I understand munhu akashaikira pamba anofanira kutanga yamhangara kumapurisa kuti akwanise kuzovigwa. Hawana chavakaita. Hawana. Mapurisa ari kudhuze kwacho ndepolice station ipi? Pane 22 miles neguta urari. Ndo ari padhuze ikoko. Alright. Ndekunokuku? Mati kunonzi kuchii? Kwaderembwe village. Village Maderembwe. Panonzi pani? Pamufute. Pamufute pani pacho exactly? Pamaipita Mufute. Alright. Ndanzwa muchitora nyaya yekuti mwana akadya raisi. Angapiwa nani raisi iri kumanheru anozodya sadze? Ipapapo handingakwanisi kupatsanangudza because information iyo ndakaipiwa nemwana. Pamwe mwana akanga ataura chokwadi kana kuti mwana anga ari kunyepa. Asi mwana ari kuti mwana akapiwa raisi nevanhu vari pamba ipapo. Ndiye akadya raisi iye haana pesha ana kudya raisi. Nemunin'ina wake. Vana venyu vangani vakasara ikoko? Kwasara 2. Uyu Peshi ane makore mangani? Peshi ane 11 years, Precious ane 9. Alright, okay. Saka inemi samai mwana? Ndakavafonera nezuro makuseni. Because nezuro ndo pandaida kuuya kuno ndakatora nhamba dzababa watakusa ipo waditi munosvika kuDiamond FM. Ndichida kuuya nezuro makuseni.
saka ndiko ndakambomhanya ndichinondotsvaga mari yetransport. Ndopandakavafonera ndichiti makambofambowo here kuti munzoti mwana chii kana kuti mutsvagewo kuti chii. Vakati ndakamboendawo kune vanhu vanobatsira vakangoti itirai vana varipo munamato. Pandati zvikanzi ndikati saka ipi muri kutogutsikana here kuti mwana akatodini akatofa. Achinge angoti izvezvizvi handina mari. Bva ndatokata hangu foni yangu anozotaura naye zvakawanda. Vakazouya here baba vacho? Mwana akavigwa chingani? Mwana akavigwa china chaakashayika ichocho. Ndechipi chelast week ichi? China ichocho chatadarika ichi. Saka baba vacho vakazouya here? Vakazouya Friday makuseni ini ndenda kuda kutobuda nasisomwe. Kwe vanhu vekumusha kwacho vari kuti chii chakaitika vakazombokuexplainirei? Ini handina chandakaudzwa. Kone vari kuti nei vakaviga mwana mangwanani atofa vasina kana kumuendesa kana mumochari? Ini handina chandakataurirwa. Ndosaka mwoyo wangu uri kurwadza kuti zvakafamba sei kuti mwana anongonzi afa na3 am by 10 o'clock watopedza kufushira mwana. Inini mai vomwana nendiri marusari sisongo anogara kugutora remumabhiri patori padhuze pekuti waikwanisa kufamba netsoka, but nenhau yekuti havana kuvapa information yakabva nekumusha kwaamwene kwachigodora. Zvekuti dai pasina akatokudzewe kwaamwene, dai kusina akataurira sisongo kwaamwene, dai ndisina chandinoziva. Many thanks to Manika Post and Diamond FM. We only say justice for peace. Nekuti mwana aiva mudiki, mwana ari kutaurwa iye kuti akadya raisi ranga apiwa namainini vake, asi ndopaakatanga kuti mudumbu uye mwana akangodya ari 1.